Kweduno mabuja madokache tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi nosere mumwedzi uno wagumiguru. Nyasi kwamukira mhandue batai murefu batai mupfupi kunzvimbo yoHarare SAPS Trust yabhombiwa mhandue imi pakaita kunyangariwa ndo nzvimbo yange iri kufanira kuti iitiwe mureketo waanakadzitape ungochida kuitiwa ana Tendai Biti, ana Jacobo Ngarivume, ana Jobos Kalam, pokare nana Obed Masaraure wakawanda wanda. Kuno pamukira ubhombiwa mhandue palibazi yoti mbana abhomba. Ibo mandaza agotoreketa kutoti aiwa kana mahobha anga akachengeta ipapo usiku atoriwa newayo wabhomba iwawo. Wakomana pakanyangara. Apa munhu wese kaanoziva kuti anobhomba mbani nekuti wagara wachizviita. Kubvira nguva yana Daily News, kubvira nguva chaiyo yogukura hundi, waindoita zvibodzizvo wachibhomba nokubhomba pakanyangara. Kuno aiwo wanga wachida kuita mureketo uyu wabva watoti aiwa isu tikumisiwa bano nyaya yekuti kwabhombiwa, rekai tiite mureketo wedu ipapo. Mapurisa akati kana munotamba, tikudaba kuti muite mureketo pano, tatopavhara nokutoti toda kuferefeta kuti zviri kupera izvi zvaitika nokuti zvatekaira sei, tikuda kuferefeta saka tikudaba kuti muite mureketo wenyu ipo pano. Wakati eho ko nzvimbo dzinopera bakani dzinopera aba bvawaenda kumwepo kare. Mapurisa akati imi mukujairira tikudaba kuti muite mureketo. Unobva waita kusaiwa kuti kohoko nayo wakomana zviita kudano, rekai tione kuti zvinopera sei. Asi palibe chareketiwa kuti chii chaizvo kubulawayo ngoma ndiyo ibodziyo mhandiwe wanga wari kuita gonzo nachin'aye wachiita kudando. Wosaiwa kuti kohoko nayo wakomana zviita ko mukandosiya vanhu vakareketa hawo mureketo wavari kuda ndokuti zviite zvisvino kuno wanga wasiri kudaba kuti vanhu vatombozive unokungwa kuti zvii zviri kureketeka. Iwo ana Biti wazondoita hawo mureketo akagara hawo, zvimwewo zviribe kuzoita mutsindo zvazvifanira kuti zviite. Unonyatsa kuona kutoti wakuru wehurumende yedu iti hwii, tikai tirambe takaringa kuti zvinopera nokupi, zvinopera sei. Wamunangarwa wanga wari kupa mureketo mamiriro nyika nyasi, State of the Nation Address. Mhandiwe unonatsa kuona kutoti wendo huno hino zvaakiitika. Ipapa wamunangarwa kochipiri wachienda kumuzinda mutsva weparamende uya kuMount Hamden, waari kupa mureketo magetsi bvati kwaiwa gondiisa rini. Kunoda nemutande yaita kubheuka mhandiwe. Vanhu vari kuita kung'ara kuwanza chaiko kutoti makajaira kujaha mariyo magetsi, muchitenga bhutsu, muchitenga nokutengera vanhu maFord Raptor. Kwaidai makarega kutengera maFord Raptor makatenga magetsi, zvinhu zvakaita zviri nani, makanadzirisa nyaya dzemagetsi. Vamwe vakati ko ndo zvatiri kugara takaita kaima kutoita kuisa muromo mumhuno mhandiwe nokuti maende hano magetsi maminitsi asingasviki 10 kunotazoona dare paramende padzoka magetsipo kutanda kuimba kwai 2013 ndiya Emerson. Imi vanhu vanoita kuita muembe nevanhu idi. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoenda nokupi zvinenge zvakadini, ticharamba takaringa. Iwo wamunangarwa pawanga vari kupa mureketo wavo waagoti dare reparamende rinofanira kuti mitemo yenyika isimudziwe, mitemo yenyika iite tusvinu. Wakati pokare vanhu vari kuuya nomari dzavo munyika medu muno vanofanira kuuya vachiremekedza mitemo yedu, pokare notsika nemagariro edu. Watadza kuwanyepa kuti waChina ngawaremekedze. Imi kai kunorekai tione kuti zvavakaisiwa vanhu muhomwedzo waChina chii chazoitika ipapa, nokutoti kwatiri kuenda kumberi uku kunenge kunonyaya. Apawo Jacobo Mudenda agototi wakomana denda rekudzimiwa magetsi mutungamiriri wenyika ranyanya. Wendo huno tikuda kutobata munhu akaita basa rekudzima magetsi iro, nokutoti izvezvi wanga wari kuti iwo wadzima magetsi ozesa wanga yataya waisa generator, kuno generator ndorapfa. Ari kufungidzira kuti peno heno munhu aita kudzima chaizvo kuti zvinyadzise. Rekai tione pachawo tinondosiya zvakadaro, tinoramba takaringa hedu. Mapurisa ozeta rapiata ari kuferefeta kudyiwa kochefu noapwere vamwe vairi kwakaitika
kunzvimbo yomashawa. Wakomana regai tirambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei wanhu kushina kwakunyanya mazuva ano. Zeki yagoti iyo zuva rochi13 mwedzi wazvita kwai kunosarudzo dzichaitiwa dzokuisa mumwe kanzura kunzvimbo yomazoe yowadhi yochinomwe. Kwai dare rinogara kuisa vanhu vari kuda kupinda richagara zuva rochi12 mwedzi watiri kubata iyo kunzvimbo yomazoe pamazoe Rural District Council. Ipapo taiti kuramba zvedu takaringa. Awa 10 wagosungiwa geza wari kusanganisira mapengo mhanduwe wanyimiwa bhero paye wanyimiwa bhero kwai munozotiza imimi munotiza. Rekai tirambe takaringa kuona kuti wanotiza chire kana kuti zvinoenda nokupi nekuti paribe chizvino ipapapo kare zvinhu zviri kutorwadza vazhinji kuti wakomana dzahwara wazhinji dzacho dzakasungiwa ipapa vanhu wapfuura makore 6 wachiri kutambudziwe iye wakomana wachirambiwa bhero. Rekai tirambe tichiona hedu kuti zvinoenda nokupi asi paribe chizvino apa wachamisa aidi anoita kuwapedza simba andoburika padande mutande mhandiyo ari kureketa akandoisa pikicha yakanziwo chidiki wokumoroko wakaita kuramba wakatsitsiriwa kwaakaenda kotakanura vanhu vanga wakasungiwa nehurumende yoikweyo wairatidzira kuona pareketiwa kudari mhanduwe. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei, kuno zvimwe chero zvichaitika kana kuti tinoramba takaparinga ipapo. Vanhu vanoringa zvokuverengiwa kwezvinhu nevanhu vari kuti makwiriro zvinhu nozigi aderera kusvika pazvikamu 32 32% kubva pazvikamu zvaipfuura 70 kubva muzana. Kwai pamwedzi nepamwedzi aiwa zvichiri kukwiraba. Rekai tirambe takaringa. Kwai $, mhandiwe ndo richiri kuhwadza pagore nepagore zvinhu zviri kukwira nozvikamu 13 kubva muzana. Wakomana 13% inflation rate pachirungu. Pakanyangariwa. Tikaringa dzomutambo tinokadewere takawanyepa wafana wavo kuti ime kurekai kupupurika dzungura muri kuita riri elkamu paribe chizvino chinoburika kuna Satani. Ipapa honai zvaitika manje kwai kuwadziwapo kare ibviro bodzi iroro kuna achagona bakutamba mutambo waAFCON. Unopera chete. Kuno vazhinji vari kupuwa dzimotika dzidzi ndo zvaurikutadza kuziva kuti kundotambira waendesawo mwenje wako wabva wadzima unobva waita kupera chaiko kupera unge hondo yomuseva. Rekai tirambe takaringa ipapo. Wiradi Katsande ndiye munhu wokutanda kureketa kuti zifa dai iri kuziva zvairi kuita yatsvaka Pitso Musimane nekuti Pitso aiwa anoita tuzvino pokare Pitso ari kunzi aiwa anoda vanhu vokuZimbabwe kunyanya zvokutoti rekai tione. Rekai tirambe takaringa mhandiwe kuti zifa yacho ichaita sei kuti wanomukona kumubhadhara heno nokuti tinoziva kuti Pitso anouya ari ega bakani anotouya nevanhu vache mhandiwe vanotouya vakatoita kuta kuwanda chaiko zvokutoti kana muri bekusimba homwe aiwa munomukona Pitso uyu tingangombuda hedu asi moyo homwe iyi kuita zvakureketiwa nazvakataka kuti moyo unoda asi homwe inoramba mhandiwe kuramba chaiko. Ipapa nyangwe tikatoda kuti tiite mari yokuita kupfupana tese tinomukona pakumubhadhara Pitso uyu anodhura. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Toringa dziri kuitika pasi rese. Wakomana vanoita zvekuferefeta kuti vanhu vari kugara sei munyika woAfrobarometer wagoti kwai muSouth Africa vanhu vazhinji vari kuda kutoti dai maitiwa hurumende yomasoja. Dai vari kuziva kuti zvavari kudazvi mhandiwe mawere materoba mawere chaiwo mukandopinda muutongi hwemasoja ndiwo hwatifuyisa ihwohwo. Rekai tirambe tichiringa. Mutemo mhandiwe unoita kuhwadza.
iyeyu mufana Makatewo please call me ari kuita kunetsana noVodacom agotonzi nodare abhadhare mari inoita mamiliyoni 13 omari dzomagweta achibhadharira Vodacom. Warume pakanyangarika apa anosara nei? Pakanyangaritsa. Regai tirambe takaringa kuona kuti zvinoenda nokupima. Ipapawo pokare mapurisa ari kuti iwo takona kuboya nzvimbo inopepetiwa goridhe zvisiri pamutemo kwai yakatenziwa kuti Mudzimiri refinery. Wakomana kwai ndo kuri kuendesiwa goridhe nomakorokoza okuSouth Africa. Orererere pana atengesa bhesi apa. Regai tione kuti ana Nyati waripo bachere ipapo. South Africa pokare iri kuti iyo izvezvi watotanda kuti wakomana kana munhu ari kuda kuita kumangara katsaona kadukuduku kaitika kanenge kadipa vanhu vakuwara kanenge kadipe zvakawanda kuti andopuwe nhamba yekuti aendese kune vanobhadharisa mari dzoinsurance wai kwaiya kukona kuzviita padandemutandiro inatisi. Wabiyedu wari kuenda vachienda mbichana mberi kwedu. Ipapawo pokare kuJibuti kwaiva komana dare reparamende ikweyo ragototaiwa izvezvi tabisa kuti mutungamiri wenyika anofanira ari pasi pemakore akati takundosiya chero ano makore 100 anokona kuita mutungamiri wenyika. Wakanga wabisa pokare mumasuremu kuti mutungamiri wenyika anobvumiwa kuti kutonga akangani. Kunapa aiwa kwakundosiya watomutserendende mandiwe kugarira nhanzva chaiko unobva wandoenda huigumira kutomisiwa nokupfa. Kukinya kwaita tsaunayo kandege kakakatakura warendo wanga wauya komaira nyika. Wakomana zvinoita kuhwadza. Kwai vanhu 12 vanga varimo paribata aziva kuti zvamira sei. Regai tirambe takaringa tichifira kuti wasapfe baba. Mari ipapapa wakomana kwaiya netsana newapanduki wechijihadhi wechimoziremu waye wabva wati isusu taakupfika panouya nopeturu tobva tareka kuti nyika yese irambe iri bepeturu. Kuno izvezvi watosvika pakuti aiwa ngatimbogarai kuzvikoro kudzimba kumabasa munhu wese imbogara kumba tireke kugoita zvokuti zvinoda mapfuta opeturu. Kuno vanhu vanojei kana madando. Regai tione kuti wapanduki wanobatiwa chere kana kuti zviyana nokupi nokuti kunyangaritsa kusvino kana zvakadari heno mhandiwe regai tirambe takaringama. Apa akamboita mutungamiri wenyika Senegal Macky Sall kwai agoti inini ndada kutopindawo kuita mabhara nemukuru United Nations. Akutotsvaka kuti nyika dzimuvhotere. Heno mhandiwe kana akazvikona zvaari kuda kuita izvozvo nokutoti idiwi zvikombitika wazita romunhu nokuti pakanyangaritsa paribe zvino. Regai tione kuti wanopedza sei. Kwai kukambani yaJeff Bezos yo Amazon mhandiwe kwai kuda kugwemiwa vanhu kubva pabasa mhandiwe kubisiwa vanhu vanoita zviuru 30. Usaya kuti kumbanana vachasara varipo manje kana vanhu vabisiwa vanhu vanopfuura zviuru 30 kudari kubisiwa pabasa. Mhandiwe pakanyangara idiwi izvi zvinoita kuti nyika iite kusuna machaiko. Vanhu vese ivava vanoendepi vanojei vanodini. Iye Bezos achindoramba achinzi ari kuita mari nokuita mari. Dai zvareka udando wakomana nokuti pakanyangaritsa. Saudi Arabia yapika nyasi kuita kupfika chaiko dande mutande rese. Mhandiwe waburitsa kuti kwaitira kutovaka nhandare yebhora inenge itambiwa mudenga vanhu vari mumhepo mhandiwe mamita 300 chaiwo wakakwira mudenga. Aiwaba ini zvangu ini ndinozviraba ini zvokuenda kokwira kwai kotambira bhora mudenga makadandemo koukagwa wozodii koukagwa mhandiwe wozoita kutodini. Aiwaba tikuzviraba izvi. Regai tione iwo wari kutopembera mhandiwe kutoti tinenge tiri ndisu tega tiri kutambira mudenga. Peno wafunga zvakareketiwa nawo saya chipanga kuti tikatanda taakira imba yedu pamusoro pogomo kana mutengo ikakwira vanokwidzira baisu vanonge vatikwidzira vari pasi. Heno peno ndizvo wafunga. Regai tirambe takaringa kuti zvinopererepi. Asizve kwanyasi ayoka mhandiwe. Regai tigumire pano ndini wenyu mhandiwe honawo.